Takuri uviga takabva tapinda murori tauya kuno tauya tasvika pamashops ndopakabuda achi mumwe mudzimu munhu wanga tasiya kumashure akutaura kuti dzokai zvamuri kuita serious shuwa ndobvongovaridza kuti andei ndobva wapinda murori pakasvika kuno kushuwa ndipo wakaona chi nyoka iri kuno iri munenge iri mushure mazvo mudzimu wanga wambobuda wakati no chimbomirei kundiviga ndotanga ndabata vanhu vangu vakandiuraya svika muri kudaro takabva tauya kuno kuti tadzoka nebox tadzokera narukumba. Ini ndinoitwa Iyovhiri Kuzamba, ndiri shamwari yemufi, ndiri sahwira wake zvekare. Mukomana taive tiri kumashopu tichitonwa doro zvedu takatogara. Takagara zvekumaraundi 89 kana kuti 7 ngoti time tandisina sevanhu vainwa doro. Mukomana achibva pandiri akangonditi no kade maungarika ndioneka dzinga apa ndipiwe 1 doro tiri sei timbonwa ndimabvira akaita pandiri achiita sei achienda asi tandaswera tiri tese pakusini ndamboenda kubridge White House ndadzoka ndaenda kwasimuri ndadzoka yari patownship achigera zva mara achingotenga doro kusvika nayi ipapo tatangozarawo kuti mari mbijani wote kutenga chi doro achibva pandiraitega ndinoona kadzinga kune next shop. Mukomana akazongouya achidzidzarika ndikagara padhuze nomuino kanonzi Kuda ari paside. Kuda ndakatanga kucheka achitoona uya achiuya ndobva tikade maunga kana blazi vadhakwa takura nemuende kumba nebo ndakati amuna bva izvo zvipandiri adhakwa nguva izvo kudaro abva pana patotora 1 rand kuna kadzinga akabva famba ndobva zidzarika ndobva wandobva simuka kinamba 2 ndobva wakadai ichiwane face ndakati Kuda hakuna zvakadaro munhu angambowe zvekudaro movha ngambodha kuda pakawambanhu yanga Kuda anga tune tochi pamanza ndobva vheneka tochi tobva taona mvura apa ndakati iwe rodoro ndoro zidirere ndobva ndamhanya Kuda yakavheneka Kuda ijamba nemukati achimhanya tikisvika ndakati Kuda wona roba mukoma wako uzvitori kuti atokuwadziwa pa atobayiwa neba. Tabva ipapo ndakabva ndamhanya ndichiuya kuno kumba ndichinomutsa mudzimai wemufi wamauzini wacho ndichipfuurira ndinomutsa mukoma wacho nemudzimai wacho ndichibvapo ndichinomutsa baba vacho kanove mwenda mberi kana kuti special tadzimira ndichimutsa tichisimuka tichienda kumashopu ndakasvika inini ndina mwenda mberi tichiburuka pamota bike ndichimusimudza mukomana kuchibuda ruka mukamwe nemunhu mwenda mberi kuti akadema unga mukomana topera namai abva tanga kuchema achiti mauvhini afa ndakati mwenda mberi madzimai nganyarira munhu mupenyu madzimai ndokunyarira kwakaita tobva ndararisa shamwari yangu basi way forward chakuda transport pane wanga nemota dzawo ikoko vakachinya ndobva ndasimuka futi nebike ndobva ndamhanya kuya kuno kumba tine murume anogara panext kweda panonzi Diki ndiye munhu akava suppose to prefer kutotibetsera nemota yake kutakura mufi kubva ipapo tichienda kukasimhure tichisvika pakasimhure tikaenda papolice station ndaenda pachipatara chakati panga pana nesi anga aripo akati hapana chekutesisa tione kuti chekutesisa temperature chakafa toita sei akomana mupurisa anga aripo kati no driver yemwe tidzokere kupolice station ana mai tatatowa sei wana mai vanga tinawo ndobva tadzokera futi ndoita sei apo alright mapurisa ndobva kuganaiza vanzi alright tiende ne1 mupurisa kukarwa ina nazoenda Kuda takasara nemadzimai naKuda
tikitora mastatement tisangasira driver nababa wacho mwenda mberi na Linendi mfano wate mwana Emazani na Clemens vakapfuurira vakaenda kupi kukaroi. Vaenda kukaroi vanhu ava vakanosvika shuwa mukomana angatotisiya tobva vanosiya mukomana pai kumochari. Mota ndobva yadzoka takaita pungwe takasvinura takadzoka tinosvika kunoko 5:25 tichiburuka mota asi tichibva kukasimhure futi takauya nemapurisa maviri atakauya nawo achino investigator kupi kumashops but ni kumashops anozokunda kuenda takabva ndasara kumba izobva kumba ndichidzoka zvangu papi panapa zvadaro program anaoperera papi ipapo vanhu vakaorganiza toita sei mukomana shuwa atisiya tabva uko ana mai vaya takadzoka navo hatinange tavaudza tati tikavaudza apa panogona kuita dambudziko shuwa pane vamwe vechikuru vangu varipo sanganisira mukoma womunhu ndibva vane madzimai akatuma mbapedu akaudzawo muchembero wangu no tiudzirewo ana mai kuti foni yasvika zviri kunzi mukomana hakuchina shuwa vakasimuka vakanoita saizvozvo kupi kunoko mhere dzakatanga tobva vaungana shuwa veukama process yakuenda mberi toita sei vakomana munhu ada kuti anodzoswa shuwa vakomana vakaita zvavakaita takadzoka futi tikataenda kuna tembo wacho dhiki transporter wedu takamukumbira zvekare pasina muripo ngokuti sai mvura yenyu vakomana mota ite sei kunguruke tikaenda tobva vaenda nini handazokunda kuenda zvangu ndakadzoka ndikati ano mukoma wangu tawanda chindimirira ini zvangu handichakwanisa kuenda kupi kunosvika mumochari kunoona maovhini tichazotangira ipapo madzika kupi kunoko tembo uyo akaenda shuwa nevanhu vakaenda navo veukama moti yaro yaenda karoi shuwa vakomana vakaita zvavakaita ndokudzoka mutumbi wadzoka kusvika shuwa mutumbi ukarira papi pano mhepo dzaibudawo dzichitaurawo chikaranga chipamusha wavo ina handine nazvo izvo but vaichitaurawo papi pano paground zvadaro nezuro musha wakanocherwa kandi tinoviga mukomana shuwa musha wacherwa mota yakafamba tanosvika kumashopu takati shuwa handikomuredi KK havangavigwe zvekudaro pasina kusvika pamashops tinosvika pashopu yekutanga patemwera pamaichusta anova ndo muridzi weshopu pataifara namai vacho vaitofara nawo pakabva shoko rakabva kuno kumba futi zvekare saka no mota ngaidzoke kumba pane mhepo iri kutaura yemufi kubata pana hanzvadzi yake ndokubva mota yadzoka ndobva vataura nandisipo pawakataurira nemhepo yavo ndakazoshedziwa kadai maungauya pano taura nemhepo ndichibvunza mhepo Malvin comrade taura nini chinzo chichiri kushupa mhepo haina chakataura nezvandikanzwa mhepo yangotaura kuti munhu wandabudira uyu aita mudiki ndobva ndotaura nevakuru vacho vakomana toita siya vakashedzawo vechiprofita ukazama kuita zvavaita asi mhepo yakazoramba kutaura kutangira ipapo ndakati kuvakuru vakomana zvakadii kuti timbotora buti mumboisawo fodya pasi mumborowera kumudzimu wenyu kuda kuti pamwe angagarawo pamunhu mukuru takataurawo zvinofamba pamwe takaenda kupi kumberi shuwa pane mumwe panonzi mosheni akaburitsa dhora rake zvakanzi kadai mangu omhanya unotenga ndakapamfana doubt akatora mota bike yangu akamhanya kuda madzano notenga buti rakasvika ndakatambidza sekuru wacho nobheke nemwenda mberi ndina kuona kuti vakazoshandisa mukati but vakapinda mukati naro tisingazivi kuti vakazoita chikaranga chavo here tapedzazvo takati alright ngatichienda shuwa mota yakadhiraivwa yakuenda futi kupi kumakuva mushure munge yambodzoka pamashopu yaenda ichienda mota yakasimudzwa asi masahwira takasara vana kana sahwira wanakwira mota yakazara nevanhu ukama sahwira sana naenda takatiyera netsoka mbichena tikidhonzawo nemumwe sahwira udofuti wepapo baba wacho waMalvin anonzi bakoni achita komana ndibhururu wenyu takati awa tisi kuramba but hapana pamungati imimi mungafambe mega muchisiya sahwira musina sahwira mukenobudutsa mega here shuwa akaenda chitipopotero taise topopotawo tichienda kunosvika tasvika pachi paheroes
Tosvika pairo sitokanza kuitwa kuti ano komana mune nyoka. Zvinova zvinhu zvakaita kuti mufadzoke. Shuwa nyoka takaiwana. Inini chekutanga watanga kuratidza nyoka pafoni. Sindasvika ndichiona apa. Kana madzikoma angu nevamwe vataiva navo pachisawira. Takasvika tichiona nyoka pamufananidzo pafoni. Chitiko chikatishambidza kuti komana. Ndopisa apa akashinga zvokuti angapinde umwe. Tose takazongoza mzoto takati aiwe pakaipa shamari. Tizane upenyu hwako. Chinzo zvavari kuronga vakomana. Vazobuda shuwa second. Chibva pakabako akadombo kadikidiki kakabviswa panga iye ichipinda. Ndobva yabuda yaoneka ndobva yadzokera. Pakazosimuka mukomo wacho anonzi Gafa kana kuti chairman Simon. Ndobva ati hapana zvatingaite. Mauvhini akudzokera kumba. Akati uya kutaura zviri nani. Shuwa nokuti hapana shuwa ngaida kuwira makadi. Kadaro vanhu vakambopedzeka nguva vachitaura munyu dzavo. Handizi. Kabva kazosimuka futi mumwe muyuthi unonzi Washington Lenzo. Akataura kuti pana apa pasina zvatingaite varume. Ngatidzokere kupi? Kumusha. Komuredi vari kuramba. Tikabva tadzoka. Vakuru vake ndobva vagara pasi. Vatorana veukama wavo. Vanachirawo vega namwenda mberi vagara apo around table. Takamirawo sevatora masawira zvoti tiri pakona. Vabva vataurirana. Ndobva vaburitsa decision yavo. Mudeme wakomana. Mari sho kabva vaburitsa mari yavo, kaburitsa figa yavo handingataure nekuti ndakataura ndinganyepe. Asi vakaronga chinhu wana vakati ngatichiburutsa ichi mufi uyu apinde mumba make. Tiwana way forward. Shuwa vakatishedza masawira weku nomuita basa. Takasimuka newandu wedu. Takasvika takaburitsa bhurodo. Takamudzosa zvekare mumba. Tamudzosa zvekare mumba. Shuwa vanhu takangogara tikati sei zvakadaro. Vakaronga zvavakaronga paukama hwavo. Vakamuka nhasi vakati ndine bike nengubamini wacho. Ngatifambewo timbonzwawo. Shuwa ndafamba nawo ndini wewo vaipa ukama hwavo. Vachizama kuti vanzwewo zvavari kunzwawo. Takadzoka. Tafamba zvakanaka tadzoka tikaudzwa shuwa ndini ndandiripo kadema unga ndakabata bhaketi. Ndakasunga netambo tidzikisa mugomba tida kuti tore nyoka iyi. Tasvika kufuti kurenda nhasi nyoka inga iripo yanambobva yabuda. Kozi pamba sina payaibudira. Mukoma wangu ambozama bata chimuti tambo yakapekutanga. Vanhu manjiti vanhu sulukai tiite basa. Vanozara shuwa tei yakapekutanga ndobva ndobva. Sike ndizoihaka ndinomboiuraya kana kuisa kana chironda. So yaka ndichiburutsa tichiisa panze apo. Kubvera ndobhakira ndaipushira apo. Tubvera mberi yakagara. Kubva ndazoisaira ndobva yafamba. Yafamba tabata wakomana mberi nebasa. Sabasa ndobva tatichi takuichengetedza mufi wedu zvakanaka. Temseni tadzimirwa. Ndini ndinova ndiri baba wemhuri yese. Mhuri yese ndini baba. Varipo vamwe ana baba vanina vamwe vana baba vakoma varipo vari bekumusoro kwangu. Asi pari zvino ndava ndichinga ndichitaura ndiri ndakamirira mhuri yese. Chiitiko chaitika pano chandibata zvikuru ndechekuti tarwisana naye Sawira wangu panyaya yezvakaitika parufu rwaitika. Zvakaitika ndazenga ndaziva ndadaidzwa ndauya bhodhi raapano nhasi raapano bhodhi. Zvino bhodhi rauya taritora takumbira kuti bhodhi ngariuye patiri tava naro. Kutodini ko bhodhi redu rauya kuti sachengeta papi uko vatipa asi sina mosa mufi takutochengeta. Iye kana asinga auya pano tamuvakira imba yake. Ndiye acharwana neakamukanganisa wezvinhu zvakafanana naizvozvo. Tapirwa handei tonochera musha wedu. Taenda tanochera musha tapedza musha. Vana nevazukuru nana mai musha wedu wapera. Takuchienda takatakurawo
tatakurawo bhodhi redu takuenda kumusha. Tasvika panzira tasvika mhepo dzakanga dzabata kuno kumusha. Mirai motokari tamisa motokari. Kuchiko kwanzi mirai musaende. Mufi ari kuti musandidzikise pasi, musandifushire. Munhu akandiita izvi ndiri kuuya naye, musaite ndisiyei, musandiite izvi ndiri kuuya naye. Kuwataura kudaro mhepo ndedziri mumashure. Mhepo dzaitaura mumashure akanga ariwo hanzvadzi yemufi. Akanga kumhanya achiti ndakuenda kunomubata. Vanhu ndokutya kuti no anonowira mugodhi anodii, ndokubva vamubata. Ndipo patakachendoka tedzoka nemota, hatisina kwatisaenda, hatidzokeri. Tinonzwawo chiitiko chiri shuwa. Takasvika tadzokera pamba. Tasvika pamba kochiko vakati mhepo dziri kutaura chiti mufi uyu ari kuti mirai ndiri kunotora munhu wacho ari kuuya akandiita izvi. Ndokumira kwatakaita tichiona kuti saka uraiti ko vana vangu ko zvino munhu wacho abatwa here kubomati mari kuuya. Hapana mubata, imhepo idzi. Kuti ndichitaura nemhepo dziye haasagona kutaura mhepo dziye, akungoti ndiri mwana mudiki. Apo ndevamwe manje vanga vachiedza kuti atitsanangurire abatikana mwana mudiki anoita ustereki abatwa kongova yakareba. Zvinotodini no, ndokubva tangoita zvaitwa. Mwana mudiki uya ndokubvaitawo zvirinani zviyazvi. Kato zvinabva pasina mhosva. Kana iri mhosva imwe, muzukuru wangu kana paine mhosva akakuita izvi, iwe ndakutora ndakuvakira imba yako, ndakutorawo hapa. Iwe kana wauya pano ndakuisa kumba kwako, hamuna kupedzerana, muchapedzerana nokuda kwokuti ndiye akakuita izvi, akakuuraya asapedzana. Saka takaronga zvakare, ndobva tapinda munzira, tatakurana nebhodhi redu, tadzokera. Tasvika kwatakasvika, kwatataita imba yedu kumakuva. Tasvika kuya, tisati taburutsa bhodhi, takaona mugomba redu ratatachera riye mava nenyoka irimo. Uyai muone. Vanhu tese taungana, vana nanani vese taungana. Saka ndikuona chiitiko ichocho. Takubvunza umwe, chakamboitikawo chito chakadai here? Zvinhu zvakadai izvi hatinonge tazviona zvakadai. Alright, saka patodini todzikisa here zviye mhepo dzamboti no, hazvingaiti. Mumashure munomu murikutaura kuti no, vasadzoka futi, hazvisati zvakuita. Mumashure muno mhepo dziyedzi hadzisati dzabudisa chaizvo, vasadzoka futi. Shuwa takabva tatendeuka, hatisaisa munhu mune nyoka, ndokubva tasiya tadzokera kumakupa. Tadzokera tasvika pano, toita sei nai mhuri yekwangu, vana vangu todini. Mhuri yangu ikati bheta timbosiya, timbotanga kufamba. Ndobva tasiya, tadzorerawo bhodhi redu mumba, ndokusiya zvakadaro. Saka tararawo usiku hwese tiitawo matare edu. Matare edu kuseni tamuka, ndipo pataidzwa kufamba kuti regai timbobvunza iyo mhepo kuti dzidai. Asi chokutanga tisati tadaro, chatazoita ndechekuti ndazopinda mumba ndikati nai muzukuru, kweye mhosva yaunondiomesera yekuti iwewe uorere mumba, mhosva yatatadza isu ndeipi mhosva yacho? Mhosva yacho kana paine mhosva chirega ndikuise kumba kwako, imimi munopedzerana zvamakatadzirana. Ndo muromo wandataura. Saka ndobva ndazotaura nevana vangu nevakoma vangu tichiwirirana saizvozvo, kusvika tazoitawo kuti vamwe tomboti mhanyai mundotinzwirawo kuti izvi zvachiitwa chakaitika ichi.
tiri kuita negwara here kana kuti pane zvimwe zviri kuitika kana kuti ivo vakatiitirai zvakadai vakauraya munhu vane chiitiko chaita vatsipika here kuti pasaite mhosva. Havana mhosva vanhu vauraya munhu. Vana vangu vamwe vaenda tesisarudzana, vamwe vaenda ndindoga tesara kwavaendawo vasikosanganawo nevasangana navo vakati aiwa vanga vaine shungu yakadai. Asi ipapo utauri huripo, pane vamwe vaviri vari vachiitwe vatatu vanhu. Saka ipapo ndipo patangoona kuti zvatataurirwa kuti zvinoita. Patazouya vakomana kwamaenda mafamba sei ndokubva vatsanangura masambiro avaita. Vachitsanangurira mafambiro avaita, tikabva tatevedza mafambiro avaita kusvikawo vakati nyoka yatakasiya irimo taiona irimo. Ivo semaudzi vavaita kuti haiwa haiurayiwa haidi shuva tasikopa semaudzirwo vavaita haina kubviswa isu vekupama yabiswa nanasavira wedu. Ndobva vangoisungawo bhaketi ravo ndobva vaisami ndobva vangoisvosvo ndobva yapinda ndobva vaisimudza nebhaketi ravo vaiisa paya. Haina kutiza kuenda yangoti yabuda paya vasingoitinhawo kuti iendowo pasora. Ndozvaitika epatazoradzikawo patunduzi aiwa takuenda machi ndozvaitika. Asi mumashure mezvizvi tiri pano chimirirai vasati vauya, mukomana wacho wanzi waoneka pa3C vachiti anga ari pamuprofiti mumwe abatsirwe. Asi mukomana uyu anga akaumbuka zvisingaiti achiedza kubatsirwa. Saka ipapo takadaro tikati nyaya iyi yakati anga vachiti ndiri kunomutora ari kuuya. Mubvunzo wangu yokuti abatwa here, ari papi patingamumirire kuti auye, achauya kuzoidii? Hapana. Saka tafunga kuti nhepo iye shuwa yanga ichita basa raine, ari kutinwa vakomana manje vamwe vazodai gurupu imwe rikadai. Saka ipapo vari musango hapana zvatazoona kuti vabudirira ikoko, havana. Asi mukomana wacho anzi ari muarea arimo matiri, ndo mafambiro atanga tichiita. Dambudziko riri kuitika kuno ndere kuti mapurisa kune bhesi kana kuti kune station kune ka distance ekwatogara. Makesisi ari kuitika kunoku emapanga kana ekurwisana kana eumbavha akawandisa. Saka kuti titi tinowana help inokasika, hatisi kuwana help. Anokwanisa kutibetsera mapurisa, but mapurisa nguva yaanozouya munhu anenge atoenda nechekare. Saka hatina rubetsero runokasika. Ndosaka muri kuona makesisi ari kuramba akakwira. Todawo bhesi padambanzara kana zvichibvira kana muchiti nzowo chichemo chedu padhuze, nekuti makesisi ekurohwa kana kurova vanhu kana chirobhari chaicho kunoku chakawanda. Vamwe vana vachinyepera kuti futi tiri mapurisa vachitora zvinhu zvevanhu futi kupi. Saka tiri kudawo kana zvichienderawo nevakuru mutisiro bhesi padhuze tikwanise kubatsirika. Nokuti takati ngatishandise hunhu hwekuti iwewe wauraya mukoma wamwe ndiuraye iwewe, hatina kwati kuenda, mutemo uripo. Saka toda kuti mutemo utiratidzwe kushanda kwawo uri padhuze, siri zvekuti toti takudzorerana nekuti iwe wanditema ndikutema. Toda kuti mutemo ushande, ndozvatiri kukumbirawo.